tadzoka zvakare nedzimwe nhau dziri kunetsa kutaura kwatiri kuita kuda zvokwadi mukati mevhidhiyo ino ndati no zviri kuitika paindaneti zvakaoma. Regai titange tadzokera pakuti rigariya ino yakamirira maloya epafacebook. Maloya epafacebook ndati ndimarepresente nekuti pafacebook whether une samanyisi kana kuti une bhuku kana kuti une iwaya anenge akasengwa nemaloya vachinda kukoti vachinomirira vanhu kana vachinodhifenda zvanenge vachidhifenda pafacebook iwaya mabhuku aya hasi kuti vanenge vachifamba nawo ari pai kana kuti anenge ari pagoogle kana kuti chii asi mabhuku anofamba nemaloya kuitira kuvhura pachapter 7 of vhesi yekera votaura zvatisingahwi tinozvitenda. Tobva ipapo toti shangu iyi ndati no vanhu vakambokwira nekudzika nekuda kwekuundurana nekuda kwekuzama kuti ndiri saidi rakati ndiri timunhingi asi muzuva ranhagati kuti shangu inenge inofunga dzakambozorora vhiki rino asi dzari pakuzorora kudaiwo so kunobuda nedzimwe version. Dzimwe version dzausha kuti ko iyi version iyi yobuda nepapi ndiwo shangu dzemumastreets idzi nekuti shamu dzekwa comic pasta dzakaramba ndochifunga kuti ko vanhu vanombota zvimabhidha nekuti asese vane vachitasei saka vanenge vachivaka mumastreets imo muya vachigatsa zvinhu vachita rearrange kana kuti kudi kana kuti ndoya vanenge vachiti isu seda kuti zvokunetsana nevanhu tinenge tiriko tichizviitira mishando mubata yemaoko ndosaka ndade nekuti tichabata zvinhu zvakawanda mukati mevhidhiyo ino. Tichabata nyaya dzakona vakomatino inonyanya kubata ikoko kuti mishando yemaoko and I don't know why people were very judgmental. Now nyaya iyi ndakaiona pekutanga asi mabudiro ayazobutwa nhasi muzuva ranhasi netwisted versions dzevanhu uyezve nemaconclusions ndosaka tati why can't we also represent the people of the nation who work for themselves? Maona manje ndikati hazvina kushata zvese tinozvitenda tiripo tichifambidzana nemaloya mumastreets anoita se anenge achigadzirisa zvinhu. Maona manje tochibva paya ndoona murato the rarest naMadamBoss vabuda vachinzi vari kumboenda kupi kujoni zvavo zvakanaka vakaenda ndofunga kambononatsa kundofefetera kwavariko kuitira kucelebrata the reunion of the nation nekuti vanhu vakasvika pakubuda panyusi maloya vakatanga kuti tinozvitenda saka chiti ane blokai vanhu vangu vakademba vakati ane bloka saka ndiveduwe takanga taita wrong judgment isu maloya vepafacebook. Mona manje takaita wrong judgment tinokumbira regere kuti fevhera wedu uyachifevhera hawo ndosaka kune majaji takakamira pano to represent the people of the nation in the streets vari kukumbira kuti tinokumbira kuti vanhu block vana MadamBoss vakati isu tichatombogara pasi tagara pasi tovhura magwaro tichiona kuti gwaro iri wakablokwa kwamaiti ndevapi ngavasimudze maoko mudenga toita ane block chapter yakati page number yakati zvokwadi ndofunga mabhuku avo akazara kudai vanhu varimo mumabhuku eblock view kumapeji kwanamurato dhararetsi naMadamBoss and tozvitenda kuti vakazodzokawo zvakare vandiradza kuti azvinhu zvakaenda zvakanaka. Tochibvapo toita connect the dots pakuti vakazonge vachisangana nemudzimai wabody evidence Chari. Inini moziva body evidence Chari ngandide go back to the center kwenyaya yangu kwainotangira. Body evidence Chari ndaivasavaziva kweza kwandakaita ndakazoziva nekuda kuti pakambobuda nhau yaiya yemurume uya vakazonzi marecordings pakazonzi ameno zvakanga zvaitika ndofunga in the defense of munhu wamwari wavo here zvavaita izvozvo there is no problem. That's how I started knowing munhu wamwari evidence. Hazvina kushata tazofamba ndofaona vari kupinda futi pane imwe lockdown vachifamba nemayouth vachitaura vachitasei zvo zvakanaka. Tazobva pepe tazoona futi vari palive kana sikakanganisi Jehovha musikudenga wandiregerere vachiita live nanachikomana digital wasinga that's good. Ndozochivaona zvakare munhu wachari but this time ane mudzimai wavo asina sambayasa kumuongorora mudzimai kuti oh my god ndo mudzimai wani wabody evidence I didn't know. Ndakatozomuona pamufananidzo 1 wa murato the rarest MaiTt
Zvino zvakanaka futi akuna kana chakashata asi matangira ndakaita kuvaziva ndo pane nhau dzekuita expose murume weya kuSouth Africa ndo mazira ndinozviita. Tozovaona vachibuda vakamufananidzo vaina MadamBoss naNambo Tatelicious. Asi ndo ini pfungwa dzangu ndikati asi ndo vadi vakava ainvita kuSouth Africa vachi I don't know asi zvese zvanga zvakangonaka kusangana navo. Did I also know kuti ndatozozviona masizwa nano vanogara futi kuJoni ndiko vanogara. Zvese zvakangonaka futi unoona manje. Asi kweni tate vochizotanga kuti pane zvikuitika wait a life asi riri yakanaka nevanhu kana Chari. Mina I'm thinking what happened? Who sent the story to Queen Tate? I don't know. And why like that? Mwaza Queen Tate manje munhu unoita sei unobudisa dzimwe nyaya dzechokwadi dzimwe dzavanenge vachingoitawo dzavanenge vafungwa musi iyoyo vanenge vachasei vachiita pama-live stream avo zvinhu zvichiindika. So now let me put a big disclaimer. I don't know how far true is the story yavabuda taguchi kupage kwavo. Zvandinokwanisa kutaura zvekuti ini pandakaona picture ndakatoona oh she's so pretty. Ndakatombofunga kuti muSouth African mudzimai waibhuti Chari ava. Asi nhau yazobudai niyandigombera. Saka ndakagombera ipa kuti I don't know how far true is this story. And ndisingazi kuti watumira kuna Queen Tate ndiani. I don't know. Ndinokachiti never say never. Nekuti hauzivi mangwana kufuma uchisoda iwadi wamira nemunhu uchimudefenda. Ndichibva ipapo ndoti zvakare why today? Why munhu pamwangane evidence yacho yekuti zveshuwa uyu akadai nauyu why adecide kuti aindise iyoyo kana nemavideo kana richi kuna Queen Tate? Why nhasi? Why not kumashure kwesoko? I don't know. Vamwe vachiti Queen Tate havana kufarira kuona uyu vana Kid family na Sineki family vari vese nemudzimai vanha vakwadero vamwe vakati but mungaderere mungameura muonyera ndipiko nemateam Kid family saka regai kumeura chiabiya wawo because hazobudi zvakanaka zvikanzi no loyal to one person not kune iyo shamwari dzamura hadzisi shamwari dzangu saka guwa kuvanhu zvina kushata. Saka ndo nhau dzikuitika. Handisi kuti wabuda neinformation akandopa kuna Queen Tate ndiani zvokwadi ndikura nema ndofunga kwavari ikokoko mudzimai wabhuti evidence Chari ndofunga unuto nestress nekuti handifungi kuti wakazvijaira zvesocial media izvi kudaka because padaita samapicture aonanasa kuti munhu unofarira zvefashion ndezvokuchera nekunaka ndo zvinhu zvandakanotisa personally ndichingotarira hangu zvichinyatsa kuva woda kumboona kuti munhu wakaita sei ndo zvandakadiscover kuti munhu unofarira zvekuchena. But nandafunga kuti muSouth Africans saka ndakatozvanga ndohwa vachiteerera music yakawanda yemuZimbabwe kumavideo ndakatovaita musitokonyoro nandikunyeba ndakavaita musitokonyoro because ndakatoti muekera wacho mudzimai wabhuti evidence Chari ndasingazvizivi ndobva ndatozoona kunge muzimba asi tiri ipapo pacho nekuti muzimba zvokuzoti vakazobuda vachiita haulo I don't know ndosaka ndapa big disclaimer. And I don't know how she's handling it. Kuti vakamboitwa mubhasho painternet here or not, I have no idea. Maybe this is the first time yokuitwa mubhasho painternet and maybe havasi kutozoti vozvihandla sei kana zvakaita sei zvaitika. And there's not I can understand her if she's actually stressed muzvana nhasi nekuti zvamwari chaizvo unotanga kufunga family kuti saka family yangu iri kuti kudii pamusoro pezvikutaurwa izvi. Number 2 murume wangu uri kuti kudii pamusoro pezvikutaurwa izvi. Number 3 my spiritual father nemamother cho ari kuti kudii nepamusoro pezvikutaurwa izvi. What about vanhu vemukereke vari kuti kudii nepamusoro pezvikutaurwa izvi. Wozobva ipapo wozoti alright koma followers angu kanyangwe ari 10,000 iwayo ari kuti kudii nepamusoro penhau chi iri kutaurwa izvi. Zvose izvezvo apa manje problem inga kuti vanenge vachifunga nehama dzedivi ravo kumudzimai nehama dzemurume kuti vanhu vakutofunga kuti pamwe inini ndakaita mhaulo kuda asirizvo
you never know. Ndozvatokwasa kutaura ipapo. Saka Murato the rarest vazopostochi papage pavo vakati no, stay strong whatever you're going through, wochi you remain strong. Saka ndofunga she will get over this zvaitika zuva ranhasi after a week. Muona manje ndo zvinoitika painternet. It's just unfortunate kuti zvavabatawo muzuva ranhasi. Zvinhu zvinogara zvibata vanhu vazhinji painternet zvokubhashiwa ende zvinopera. Nhasi unobhashiwa mangwana zvinoexpire, mangwana mwobhashiwa mangwana tobhashiwa. Patikatomira pano kutobhashiwa zvokutoinda chaiko chako kuti amobhasho uri strong wongozorora 2 minutes uri kuseri, kana wazorora 2 minutes uri kuseri wodzoka. But handizozvi kuti icup of tea yemudzimai wabhuti Chari here iyi yekuti vanoti wamubhasho wodzoka vachita mubhasho wodzoka. I don't know. Ndoona sekuti zvine thick skin inotodiwa zvakasimba ipopo. Womboridza mhere uri muchikona wodzoka futi wokondinya uchidei. Ndosaka ndati big disclaimer. Mwana manje because handifungi kuti munhu mudzimai wabhuti Evidence Chari musocialite. Zvakaoma zvavo. Sorry zvavo kana dziri nhema dzikutaurwa kunzi ndo zvakaitika izvozvo.